Ipingi ndiye vasikana. T-shirt chakamufita kachakamakatengesa. Vanyara maimevi. Hamsidini. Daitara kuno. Oh, wewe mulose vantoni. Kasida. Ndishi vakana ndakati subscribe suru. Molosa vanhu. Saka iwe tsvage pa DS vanhu vachina kumunda. Oh. Pamati atichafoni ngatinyarare. Imi zvekuti. Oh. Kwanzi kumusha. Wa repeat. After repeat. Taura tinzwe. Unzwa sei vanasisi vasvika. Saka mabarwera kuti samapundwe. Kuti mapimpuzi wani. Icho chisikana mevhilo audo chiri uko yakumushambo nambuya. Maimevhi atosvika watotanga kutoita cooking sauce. Upenda murora kwakauma asikana. Maimevhi atosvika. Vatanga kutoita cookings. Mama vakandoda mapolo ndikati hazvinetsi. Rinomboda rakawanda here. Taurai izvi munotsa mwe. Kazana makasimba. Vakasimbisa. Vakasimbisa ngaiti. Vakazonyanyisa iko zvino. Ndozvachaudza hawe. Zvimawedzera. Apa vari kutaurigiraikira iyi. Mama vakandoda mapoloni ndikati ina zvinetsi saka kuti azomabvisa makati makula box. Saka pa vanhu vambotesta saka takavigira maflavor ose. Ndinotora wenyu. Chimbomwa mashushu ari mukati umu. Saka hatichatorigoni. Ndomamirira madirwa iwo nhasi. Asi mangwana kusesera ngachiri kuita. Mutukiri. Asi wachinoda kumutuka akasagere kuya kumba. Ufona. Taura. Amasofa echembere akati handingaisiya akadero. Ndotoisa mucheka wangu. Makanyima zvidhendi. Mbuya Ana. Taura. Warongedza kwazvo. Taura tiwe. Wapedza kurongedza here? Maimevhi botauraiwa hamusamambohukwa voice rinyi. Muriseko guys. Visu zvedwe namavhi diriko kumusha. Chimbobika. Uya mundonitora wenyini. Ndeo. Tauya kuchirungu. Tauya kuchirungu masabhabhi. Ndatomboona TV. Kodionera kupi? So 2 days those are 2 days, only 2 days guys. Anoona kumamisha manje kana waita zvinhu. Mhiripiri. Chekoretezi. Machembe vapofoka vagona nomwari. Asakumira kukurima zvo. Ko zvimwe zvinotoona zvi. Tumwa. Tumwa chizvi. Ndeichoni.